Utsika itsoka imwe. Andidi. Trouser kweke riri kuchera trouser kuri kuchera. Dzima futi mira mbija. Dzima futi. Peta trouser kwe. Peta trouser. Peta trouser. Unganza futi mwetsoka futa pamwana. Nganzeni. Zakwana dzakadai sei. Zakwana dzakadai sei. Aka adodzifungwe nemhepo tsoka. Sabhuku kanya. Zviri. Aiwa zviri nani. Pada kuona tsoka. Kuda gumbo rini ndori tsikwa. Kana kanika muka chiratidzo kuoneka pamvuri pasiyana pazuva. Nai. Ona ika iro changano imi makachonga kare renyu rakuzarwa iro kumati pasindiri mudya atairi nhandare dare rakuzarurwa weitomanake munayanisa mhuru yenyu modzoreredza yakarasika. Aiwa tinodzorera pamuna chemberi. Chidedza vakadzeva pahumbo tatora tsoka dzedzi vati hungu tsoka yavanongedzera ndiye murume taisa pazuva tikaisa pamumvuri vese vanongedzera tsoka ndiyo itsoka ndiyatinoziva. Tsoka yenyu maiona yamanongedzera nongedzera vari baba ndiyakaziva ndizive kuti ndiyo yadzi tsoka yanongedzerwa navava ndiyo iyoiye yemurume. Tsoka yanongedzerwa nahama yako ndiye murume iye. Right.
tapedza nyaya yetsoka. Tsoka dzinonyembera. Tsoka chiri chaukasikwa nacho naMwari. Dai iri bhutsu wapfeka imwe. Hatiti? Tsoka ndo chaiyo tsoka. Kureva kuti murume uyu anosvika padzimba dzevanhu asina bhutsu. Tirikunzwana? Tsoka yake yazikana. Iri kutenderera mumisha makawanda pasiri pouyu chete. Hatiti? Ndizvo. Tsoka yako yazikanwa shamwari. Inofamba usiku ichipinda mudzimba dzevanhu. Chaunenge uchida chii mudzimba dzevanhu? Aiwa ka wanga kunyembere tsoka yako yaonekwa ka pakati pedzimwe. Dai ari mupurisa wangu yaanoti wadhinda yako tsoka. Wadhinda yako tsoka yanga iripo. Dai abatwa ka. Nhasi akutobatwa nongozva kuti yati tsoka iri kufamba mudzimba dzevanhu. Zvino vese vabata tsoka yako. Tsoka dzini? Aiwa. Tsoka yako ndo yazikanwa yanga iripo. Vamwe vatsika ipapo vangati vatsika tsoka dzimwe. Imingani tsoka dzatsikwa nhatu ya pazuva mbiri pazuva nhatu kumvuri imwe chete. Tikavadedza kuti tarisai tsoka iyi mungatadzi kuona pazuva. Vakati tsoka yatikaona ndiyo iyi. Tikati ibvai. Vakauya vakati tsoka yatikaona ndiyo iyi. Tikati tarisai tsoka iyi neiyi neiyi. Tikazi yatikaona ndiyo iyi. Kuda kuramba uchiita nhavere iri kubatwa nomuzvi. Kuri vatoratidza kuziva tsoka yavakaona kumhiri kune tsoka yavaona kuratidza kuizira. Uyu ndiani wako? Muzukuru wako. Saka watiza muzukuru wako uchirega kutoti ndatopona zvandaona ari muzukuru. Waimutidzi. Kuda kutorera time here kudai. Ka ndikubvunza. Zvino tsoka yako iwewe wakachinzwa kuti aiona tsoka. Vakatanga kuona tsoka kazhinji usati wauya pamba. Tsoka yako ichitenderera. Hatiti? Vakunyatsoiziva tsoka yako. Amai avakunyatsoiziva tsoka yako. Kuti iri kutenderera pasi pamba pavo chete. Uri kunzwa? Zvino tsoka yako yabatwa pano padare kuti ndeyako iwe ndokuridzwa. Narondedze. Usawestire dare nguva. Usawestire dare nguva. Hatiti? Munhu kana unomhosva mani. Munhu wese anopara mhosva. Iwe unomhosva unoda kuridza kutenderera kuda kuramba chii. Iwe unomhosva. Mambo vese vakamuvengera unongedza kuti tsoka ndiyo iyi, tsoka ndiyo iyi. Vakadzi havasi vakadzi vambanje vega vakadzi. Vakaona tsoka yatikaona ndiyo iyi. Uidzokera. Mazuva mangani muchiona tsoka iyi? Kubva muna August kumadheti 10 August. Ndane 3 weeks ndichigara pamba pandogara ipapo. Ndipo ndakatanga kuona tsoka iyi 3 weeks time. Waugara pamba. Ndakatanga kuti kwara. Zvakatanga zvitsoka izvi handisati tazviziva. Chakatanga kuti kwara ndokuzoona tsoka kubva muna August kusvika musi wa18 kana kuti 23 pandakazovabata asekuru vauya. Asi tsoka iyi asi kwara yakamboitika here usipo pana adzimai? Kwara ndiripo ini yakaitika ndisipo ka1 yakazoitika ndiripo ka1 kechipiri ndipo pandakazovabata. Saka kwara zvayakaitika usipo pana adzimai vako. Adzimai vako vakakutaurira here kuti pane kwara iri kuitika pano? Adzimai vakataurira amai ini handisipo mazuva enda andiri kuHarare. Mazuva andakangodzoka kuHarare vakabvaitaura. Dai adzimai vako vachifambidzana nemurume uyu vaikutaurira kwara. Hapana. Kuda kuti adzimai vako vari kunetsera unoudza amai vako iwe kuti zvikuitika kupako hazvina kumira mushe kune kwara. Iwo wabva wazouya kwara wafuti. Hatiti dzamaramba akubatana pako chete kuti kwara meedze kuitsvaga kuti ingabatwe kunani kusvika wabata murume uyu. Nhasi dare raona kuti murume uyu ndiye ari kuita kwara. Murume ane mhosva. Hatiti? Udza zvinhu zvakaitwa. Right. Zvinhu zvako zvaunofamba nazvo ndezvizvi. Tochi nerege. Rege ndeyekuti dai ipapapa usina kutiza waikanda rege. Hati ndizvo?
tochinoshanda zvakawanda rekeni ndehuku saka rekeni wakakaonayo kana kuti yakabatwa nouri wangaonayo kwawaenda ikoko kwawanga uri waongonayo hauisiye chombo chako chaunofamba nacho chinogona kutokwadza munhu wesiku ichi hatiri kunzwa saka isi tiri kutaura kuti pamba paunosvika apa uchiita kwara chinangwa chako chauri kuda ipapo chii nokuti dzimba dzese idzi dzataona dzine vakadzi iwo kuti mukadzi ahunda hatiti mukadzi aune mwana naye ari kwamusika kana ndikupi kwaakugara hauna mukadzi ka hauna kamukadzi taura chokwanika ita handidi kuisa mazwi mukana taura wega mukadzi kunaye takaupawo kutopikira sadza naadzimao hakuna saka uchiita kwara kandi ndomune vakadzi kauri kufunga kuti ungambogona varume katiri unobatwa nenyota saka wakuenda uchiita kwara zvino kwara yako hatisi kuidzwa kuti tinokera munhu uri kuvhura madhoo ayo chiri kuita kuti uti kwara uri padhoo asi unogonzo durike unenge uchitoita basa uri pawindepa taura mudara munyango kana une chaunacho tochitsvagira vanotibata uneti saka kwara yako ikude kuda mukadzi ke tokutsvagira mukadzi muno vanorambwa titsvaga tokupa uyu munhu ane mhosva zvaakaita pamba pako zviri kwauri iwe asi zvinhu zvaakaita kwauri zvinhu zvaakatadza mudunhu ndidunhu azongesa vanhu vakawanda pane vamwe vakapa hombowo vandisina kuona pana vakauya futi vachikomburena nenyaya yekuti kwara iri kuitika mudzimba dzavo handina kuvaona pana vainge vauya futi vaipa ningi umbowo futi pamusoro pemurume right murume uyo ane mhosva kwauri hatidi kuti ndiwe uno mwoyo wako ndiwe uno ukama naye zvaakakutadzira nezvaakaita toda mudzimu zvese zvaari kuita asi toda kunzwa mwoyo wako iwe pamusoro imambo unoti kudii ava ndasekuru vangu chaivo zvamuri kuita vasekuru svipirai pasi mazvinzi vasekuru mundidzorera mari yangu yedare nemari yatakadya $3 dya sadza nyaya kuchatengera mahotesi angu sadza nhasi ndapedza chete unoomwe yakasimba iwe anobhadhara ipapo ndomuziva iwe mari yako yakutema imari yedare wakabhadhara mari ndakabhadhara $10 aiwa hauna kupedza kubhadhara yedare imwe 10 yacho handina muchangamiri ichabva kawo handiti wakutema mari zako $15 wake up that's 15 koye chikafu iri kutengwa nhasi ndichavatengera kaimariko toda kuziva mari $5 chete order vadambudza that's $30 imbudzike worth right asi zvauri kuita iwewe kudunhu iyi zvezvo toda mbudzi mbiri iye uyu ndechitatu kapedza mbudzi mbiri zaunobvisa kuna mama pitira vanhu vakuvesa kutadza kurara hope vanhu vada hope mari wotadza kurara because of you tapedza sazvipamidze futi handikuona uchita kwara pinda mumba urare kana uchida kuenda kuna adzimai vako enda nenguva iripo haikuona kuti 3 o'clock 2 o'clock usiku ndiyo unozotipa statement yekuti ndika kuinga adzimai vako kunoona mwana
zvinzwa futi kwara irege timi futi ana manyewe waridze bhuku masabhuku munoita zvinhu zvakadai hatidi zvinhu zvakadai tisvipira pasi hatikuzviona zvapera anobhatara nhasi kuti ibhadhara imwe yari kukwanisa burisa yakukwanisa kana ubhadhara muzukuru wako nhasi wobhadhara uye ana $25 ana $30 kana una ibhadhara wabhadhara muzukuru wako iripo here iripo bhadhara iripo to aiwa bhadhara komishoni ndotserera muzukuru imari 30 ababada $15 yaunotora kuti